Zimbabwe ndiro Washington mari mira kandi bozho ngora baba isapyo naita muraundo bombora kana kare kusangana murume baba vari kuchema vachiti bozho ndiri kurarama ndiri mukati menyika ino ndiri kutambura mukati mekurarama kwangu pane zviri kuitika baba vari kurarama vane urema hwavainavo but tinozviziva kuti nyika yedu muno Zimbabwe ikodzero kuti munhu panyika ino ane kodzero yekurarama pane zvaanenge ari mukati mekuita apa rega nditori mukana kuchira baba makadii mukoma wangu okay masvika mukoma imeme dambudziko ramuri kunyanya kuchema naro idambudziko rei zvakamira sei chekutanga ndakakwanisa vatereri venational fm makadini iparangu noigotlight machara kumushando kunoigozishava nenharaunda yekwachief mafala mudhadhaya akati chemo changu mhuri yeZimbabwe ine chemo chekuti ndavuya ndaperekwa ndatambura ndaitanga nchivona ndakadai ndaifamba pandaigadzirikwa shangu dzekufambisa right makumbo andidika maigaya makumbo aya ndo mamwe anu akakanganisika anditi saka maigadzirirwa bhutsu dzenyu nechi ndaigadzirikwa shangu kunoiblawa yecho saka pandaigadzirikwa ipapo vakabva vanditini hai ndokuzeni nokubhadharira yacho iri kuti haisisina mari vaikubhadharirai vakati havachisina mari saka ivo vakabva vamira kugadzirira bhutsu vati hai zvinhu zvokugadzirisa shangu hazvichadziwani saka iko zvino ndiri kuona ruoko zvakare right ruoko rwakakuvara zvakare andirika right saka iko zvinozvi ava pavakamira ava iko zvinozvi muri kugadzirirwa bhutsu idzi nani iko zvino ndakaguma pandaenda kune mumwe mbungano dzigadzira kamirawo akandipa quotation yacho inodiwa yeshangu dzacho saka inodiwa mari yacho $180 saka handichikwanisa kuiwana saka tashaenda vamwana ndavuya kune muranda washe vavaisa kuti vochema pakati memhuri yeZimbabwe okay vaikugadzirirai pavakati havachakwanisi kuti vaivabhadhara kuti vaikubhadharirei vakubhadharirei saka muchibva maenda kune mumwe murungu akazvimirira ari 1 murungu uyu akati iye anoda iye 180,000 pabhutsu 180 US dollar saka imimi 180 hamuikwanisi hamusevenzi saka chamuri kuchema kuti chimukoma chichemo chandavuya nacho mumhuri yeZimbabwe kune vatumwa vanotumwa naMwari vachihwisisa ndandichema kuti ndakwanisa kuwana hangu munhu waMwari anokwanisa kundibatsira nemari yekuhodha kuti hangu ndikutengesa muchitengesa ndichiita kumwe tikafamba nepamwe ndogona kunge ndichireza mari yacho kusvika ndawana shangu dzekuti icho kwanai mukoma wangu mungandiudzawo here kuti munzvimbo makafanana nemurodhi munenge makaputsirwa madombo makaputsirwa mabhodhoro kana kuti mune minzwa uyezve muri kufamba sei musina bhutsu panda kufamba nenyasha vanhu vaMwari kutaura chovarima kuti nyange kupinda muimba hombe muchimbuzi ndopinda nadzo tsoka idzodzo dzina shangu dzekufambisa saka zvinotondiremera asi kurema kwacho hapana zvazokubatsira ndongoti hai ndongoita zviripo izvo ichokwadi muri yeZimbabwe murume muri kumunzwa ari mukati mekutaura achiti iye haana bhutsu vaimbomugadzirira bhutsu vakati vaivabhadhara vachakwanisi kubhadhara ndokubva vaenda kune murungu akazvimirira vachiti zovakwanise kuita sei kuti agadzirirwe akapiwa quotation yekuti zopanodiwa $180 US yekuti patenge bhutsu iye haasevenzi haana chaanoita saka iko zvinhu zvari kukumbira kunyasha dzaMwari kuti vedu wei hapana angakwanisa here kumuwanisa kana mari shoma isingasviki 180 yekuti atengese ahodhe zvinhu achitengesa dzimwe dzenguva mari ingakwana mukoma ndinomboona zvakare mukati meguta reHarare mamunenge murimo mune vanhu vanenge vachipema vanorarama neupofu vamwe vakaseremana zvakasiyana siyana imimi ndambodzwa muchichema nezvimbo zvinhu zviri kuitika mukati meguta umu chii chiri kuitika munhu waMwari kutaura chokwadi pamberi paMwari ine Mwari akandipa zita rakanaka rokuti Emmanuel Nkosinapi saka nenguva dzose ndofarira kutaura chokwadi nange vanhu vakandivenga hai ndongoti Mwari ndivo vanozviziva pakufamba pamutaundi ini hangu ndokumbura ndosvika ndogara patown pakanzuru ndogara pandakagara kudero zvandovona zvakawandisa vari raiti chaivo nange mhuri yeZimbabwe vanhu vangandikupurira vanoteerera National FM kuti hai munhu anotaura chokwadi chake vanhu vatambura nekutoregwa vanhu nevana vevanhu vasingavoni vanobuta mhuri yavo yose kumba vouya navo kuno vobhukira vanhu muri kuti
vanhu ava vanenge vasingaoni vanozvidza vasingavoni ivo vachiona vanobva vauya nevana vavo vese ivo vogara pasi vachiita senge vanhu vasingaoni ivo vana vachitorera vanhu vanozifambira akatakura chikafu chavo kana kutobvuta sokuti mukadzi anosvika ogara mutauni achiti haoni iye achiona obva auya nevana 3 kana 4 vana vai vachibvutira vanhu zvino vomhanya pana mai munhu akasvika pepo voti mai vacho havaoni obva asiyiwa zviri kuitika mudhorobha reharare izvi tikaenda izvezvi nguva munhamwari patown pagedhipo painzvimbo diki asi tokwanisa kuwana vanondipupurira vanofamba mutaundi imomo kuti hai chokwadi ndizvo zvinoitika. Alright, ichokwadi muri yeZimbabwe muri kunzwa murume ari kushevedzera kuti izvo aidawo zvikuru sei kana kugara pane imwe nzvimbo ari mukati mekupemha kuti awane, but ari kuti inini ndine nyama dzinoshanda, nyama dzinokwanisa kusevenzera muviri wangu. Dai ndangowanawo capital vanondipawo mari shoma yekuti ndihodhe ndichitengesa ndakagara ndigokwanisa kutenga bhutsu. Kana varipo muri yeZimbabwe zvakare vanokwanisa kutengera murume uyu, munokwanisa kusimudza makumbo mukoma wangu. Chino makafuratira vanhu vachiona kuti zvakamira sei. Ndotsoka dzemurume uyu muri yeZimbabwe. Mwotsoka dzemurume uyu muri yeZimbabwe. Iko zvinozvi makatasa makumbaya anopinda mutoilet muchimbuzi onai maoko anoda kusevenzera kuti ari kukumbirawo mari kuti vanokwanisa kumba kana kunogona kumuhodhera kuti agohodha kuti apemhe zvakare. Vanhu vakawanda vachape zvipo vamwe nenyaya yekuti kune vamwe vanhu vavari kuona vanogara mudhorobha vachiita senge vari kupemha but ivo vasinge mapofu kana kuti vasiri zvirema vachishandisa vana vavo kufamba vachibvutira vanhu zvino nekuti vanoziva kuti vakazoona kuti amai vacho havaoni kana kuti amai vacho vanourema havazoiti sei. Saka murume ari kukumbira kuti tiri kukumbira kuti isusu vanorarama neurema ngatiendei pachokwadi tigobatsirika tigoita zvakanaka. Ndatenda muri yeZimbabwe. Shoko renyu rikupedzisira munoti chimukoma muri kukumbira chiki muri yeZimbabwe? Kupedzisira Mwari nhasi ndafara chaizvo handizivi Mwari dai atipira zvakanaka tikwanise kumira pachokwadi sevanhu. Inini nhangu ndasunungurudzika nesaidi refu ndakamirira vakaremara kuti haidai Mwari atibatsira tamira pachokwadi nokuti izvi zvakuitika iko zvino munyika zvinonyadzisa kutaura chokwadi dai tamira pachokwadi. Ndinotenda muri yeZimbabwe. Nerimwe shoko riri kutaura murume ari kushevedzera achiti izvo urema hakuzi kuda, urema hachizi chinhu chinodiwa nemunhu, but kana zvanzi ndizvo iwo kana uri munhu akanaka famba pakunaka kwako ikoko, tsvaga basa ukuita zvinhu. Ivo chaivo vari kuti vari kurarama neurema but vari kutotsvaga munhu anokwanisa kuvabatsira kuti vaone capital vagoshanda. Saka muri yeZimbabwe mungapa nhamba dzenyu here kuti vanhu kuti vari kubata ipapi? Kuregerera ipapo munhu waMwari baba Isabheri nhamba ndingakwanisa kukupa imi nokuti nemusoro handisiri. Alright, muri yeZimbabwe tichange tiri mukati mekutaura.